video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Music, like you said, I'm pro family music, yeah. But ndakazoenda ku, in fact, ndiri primary, ndaimbo engineer mudhara marehearsals, was standing in studio but then marehearsals. Saka mudhara vairehesera padeni, saka ini ndinanda engineer we studio. I was in grade 6 then. So grade 6, grade 7, that's what I was doing. Ndichimbobuda neequipment kuenda kumachurch, kunosetera machurch, mawedders, chichi. Saka form 1 ndavanaitwa mubhodha musengezi. Saka musengezi wokuti yanga iriwo chifuti music was cool. Tangoza ndingopinda mukwaya imomo, pinda mukwaya ndaa form 2. But besides choir, kwangu kune yataiti radio session. Radio session yaitwa every Saturday pamusengezi. Manheru kubva na6 kusvika na9. Tichiridziwa R&B, hip hop, dancer, but ngoma manje ndo dzaitonga manje kuchikoro because ngoma dzaitonga ndozoti dance rinotanga ona na Westlife. Rikarowa na Westlife richanodziya uri richaze richikwira richidaro waiziya, but at the end of the day takatozosvika pakuona kuti aika ngoma ndo dziri kuzovharisa dance, saka ngoma dzaitodiwa zvekudaro waibata. Saka form 2 form 3 takutanga kuitoka group pamwe netimu rangu ranga tipo 4. Saka timu rangu ranga pamba na Chibwe, pamba ina Billy Madawin, panga paina Fabulous takati Fabulous. Yes, I made us it. Tukumbo shoot. So kuti ipamba tatobiswa ni tototangidza. Tati tisavhare dhoka kuti ramhepo. Saka ndandina Billy, Chibwe, Fabulous, neni tiri 4. Saka tairova ngoma. Ona ngoma zvazvota kutanga kurova ngoma twins ona na TOK kavaya. Ona tupanana machenzi kunyira ma lyrics edu chichichi. Ona saka vanhu ivavo ndopa ndakatangira kuti 0. Ona saka tazoenda ku radio session kwekwe. Tasvika ku radio session kwekwe maitwa tatanga kuenda pasi petable. Wozinda inyara. Ndavanaenda pasi petable ona ndapuwa mic kaitotangura manamba tidhaza paipai. Ona saka titangonotoona kuti kozviri kutonakidza vanhu kazvinhu izvona. Alright bo, tanyira form 4 tapedza pamusengezi. Long holiday manje. Long holiday ndakazonosvika paLongwas ndobva ndazonovhura studio waiziya. In fact studio yanga iri padeni but yanga iri analog, kwanga kusina computer kana chii. So the only way you could record was kurekoda pacassette kana kurekoda pazvimaribbon zviya pane zvimwe zvimateke zvine maziribbon zviya ndobva ndaikwanisa kuita sei kurekodera ipapo. So ndakazonosangana nemufesa ainzi Rebel Preacher. Rebel Preacher yaishanda na Tony Fresh, aine studio yavo kuzengeza 5, but avanga vaine computer manje, vairova digital. Ndanakirwa paipe ndaenda ndanoona ndatorekodawo song yangu yehip hop. That song yangu yehip hop yainzi amai yana ndakadedicatera moms. So ndopa ndakatotanga kuti first recording kuti 0. Studio vaya vaiti Scratch Entertainment. Ndatojoina Scratch Entertainment ndatofa maguys kuti ona maguys ndine setup padeni studio. Imimi chaipai padeni. Bozi nini padeni bozi apa taita bedroom bedora apa ndikataiwa kudeni kune room yezvinhu zvese zviriko. Chisipo computer. Tatatora makompyuta aya tati padeni. Studio ndokutotanga kuita padeni digital. Ndakutodzidzira bozi Tony Fresh ari eyesight yake ma1. So
aikudza zvinhu pakombiyuta kuti akwanise kuita sei kuona. Saka process yangu yekudzidza yakabva yaitoo easy because ndaisanide kumugara bhamba kuti ndidzidze, ndaingogara kure ikoko but ndichitoita sei ndichitoona everything, and that's when I started to learn about production. Saka ndadzidzawo production from Tony Fresh. Nditanga achitonditi alright gaba isa chakati akutanga kutoona kuti ndikutobata ona. Saka ndo kupinda kwandakaita mangoma, but ndandisanda to decide inini personally kuti ndizoita sound ipi, but dance yaindimuvha inini even kuchikoro. Saka tazobvara Scratch Entertainment kwakazouya munhu anonzi Ladipo, DJ Ladipo is late. But DJ Ladipo vakabva vauya nadhadza D kuzorekoda Daplet re-IC Clean, song yadadza IC Clean from Paramia whatever go here IC waiziya vauya paipai ndaona dhadza achirekoda ndamerera paipai kuti iwe kune zvinhu zvakadai so zvinoitika here. Aiwa bo. Saka dhadza akazondipa ndingangoti final, it was my final decision maker yekuti aenda kuita dance. Ndiyabva ngoda kuti uyu ndiye ashamwari yangu yezvinezvi because zvinhu zvanozvita sei anozvigona. Boy ndidhadza iri ranga ne don't get start in a demat abelana kubuzanchespa. Saka airira dhadza. Saka ndatanga kuteerana nadhadza paipai ndainspire to the fullest. Every day ndakuda kumba kwana dhadza. Kumba kwana dhadza kwaitwa imwe freestyle session yanga isiri bo. Freestyle session yaitwa kumba kwana dhadza yanga ina na Rio, Dead Fasi, Mad Boy, nini dhadza. Hata ndakawanda lesko vamwe ndakutodhibha but andosvika anga ma12 zvokuti painspire iswa rhythm ka. Ken chibhekana but muone mwari ufana kuuya neyake song. Saka zvakatanga kuti ndakandatopinda gwashi re-lyric writing because ndaiona vamwe ka ende vangwana kuruda imwe song nyowani yanisina kuimba rini nezuro handiri kuona. Saka ndandatoo busy ndokutotanga kutodzidzira kunyora ma-lyrics ende zvinhu zvanga zviri patwa centered kwaimbwa patwa kunyanya because dance yanga isati yapinda muradio dance ende ma-DJs ma-soundman vaisaridza local ma-soundman. Saka isusu taitry by all means kumecha international standard so that we can also be played pama-sound system. Because pa-sound system kuti uridzwe pa-sound system nyange wabhadhara zvairema kuti utombonzwa uri warira. Zvoti nini first song yangu inini nekuti Norway yakatomborira for some time vanhu vasingazodi i-local product. Waiziya vanhu vachitosingatombo kedoti local product. This time went to ndipasama takutotanga kupinda muzvino. Saka anadhadza vakainfluenza career yangu zvisingaite. So ndazobvawo paya ndazosangana naTempoman ndakurekodhawo ndane masongo angu ari ma-streets. Ndasangana naTempoman Tempoman ati aiwa Rasta inini ndoda kushanda neni. Aiwa bo Marasta vanga vaita madance aita mashows. By then he was also running KFC nightclub. Vaimborana futi inonzi kugomba wadaiti kugomba aiwa iro gomba rekutanga iri gomba rechitu kune gomba rekuti Tropicana. Saka anaTempoman vanga vari muzvinhu ende panyaya dzemashows ndiye munhu atoita mashows edance ende ndiye futi munhu vashoma vaihaya ma-local artist. Aitohaya kutomaintroduce pastage kuti kuna Culture Kid. And also blessings to Jabi because Jabi futi ndiye akavhura futi mukana yokugomba rechitu iri manje. Kwaitwa artist clash yekuti kwaigona kuya 100 ma-artist popanzi rhythm rekujamaica motanga kuurayana. Iko kwangu nevainzi Culture Kid ndo vaivharisa zvokuti vakavharisa kusvika vabhanwa kunzi aiwa Culture Kid uchaklasha iwewe. Iwo uchaklasha Culture Kid because is inevitable ungowina chibaba. So kunhu kuya kwatiri kuenda tichinoita tichinoona tichinogain experience even kuTube taingonoona ende tatofana tisingatombokwani kupinda mbao but nekuda kwekuti taida zvaidiwa taiita kuti tipinde. So ndokangoti ndo entrance yangu yemapindira ndakaita mai.
During that time, unakuwa na challenges repa jeni kudara airova dzemchechi. Iwo wakunanga different. I think my challenges anga ari mumusoro mangu mostly than pa reality. Because pa reality ndebe kuti mudhara ito support. Because from the onset ndisanotombotanga kusangana na dadza. Ndichinotora boys dzeku new 5 feet. Ndichidza naye badeni. Mudhara ito vapo. Ndichitotaura kuti mudhara toda kushandisa studio kadi. Shandisai. Handi muri palo holiday. Itai. Saka mudhara I support. But anga asati atomboziva kuti ndoda kuita sei. Ini ndasara nomboziva ndoda kuita sei. Ndoda kuita sei. Saka pandakazodecide anga apa dheni pamba sisina challenge. Zvanga zvatozikanwa because ndaito magetsi ainetsa. Magetsi ambosvika nguva yekunetsa yekuti vaitozongoya manheru kuti dzikisa volume. Waibata. So Dara was very supportive. Moms were apa dheni boy, even sister yangu ilikuwa yakazonditengera first computer. Dara banditi mixer yakwe. Chinyazoita zvinhu zvenyu tangotorwa graft. So padheni pamba sina challenge. Padheni pamba tori bo. Okay. So what mentioned Nima sound system. What was your experience like Nima sound system? Chamari ma sound system ndo ranga ri dance racho. Ma sound system ndo ranga ri dance ukanzwa kuti kurya sitanga tiri kuchitungiza ukanzwa kuti ku EU kurikuya kuzitwa clash yemukuru na bangu. Maiwe chamani. Dance ranga sikafane kushayikwa ka. Apa isusu age wise taiva vadiki. But madhanze ekuti you had to be there. Why is here? And the vanhu zvavaita manje maridziro avanga ari different from nowadays play selection. Vai introduce music. Waitoziva kuti music kana uchida kunzwa music, vanhu vane music must sound man. Saka you won't find their selection must streets. Because vaidza madublet. Exclusive dublet. Waona. And madublet anga asingabheno. Vaitotenga kubva ku UK. So kana usina link reku UK kana States, you can't be a sound man because hauna tablet. Unofana ngone tablet uzati kubudisa Sean Paul obva mugadzika obva yazongoshwa obva anouya Sean Paul aye waka. Saka even pakazotanga kunzi ma CDs vanga vangori kumberi varuma. Because this internet vanga vasitenga sitazikana ka music iwaizota iwa ndikaenda pa Grizzlies music unoita sei ndonoiwana ndikaenda vanga vaiziya. So those people ndo vaningati nini basically vakashape dance. Because kuti dance itambwe muno ndivo kuti varume vapi ivavo ma sound man kubva kudhara ikoko ndivavo varume ivavo. Because Jabi is Jamaican auya nemangoma kunoku akuintroducera vanhu mangoma reggae yanga yagara iriko. Saka vanotanga kuti yabanonzi madiji ona baya tongosunga yakaita se yakadaro. And you can now imagine kuti how many years has it been now up until now. Ngoma idzo dzuramba beat roramba richingorurwa chete. And now rakutofida mafamilies akawanda zvisingaiti beat rororona. So ma sound man set up pace very high. And two, ma sound man akatanga kuita ma shows. Kutotanga kugadzira ma structures ekuti right. Mashow anetwa sei. Kunoiswa poster kumana, kuno market kwa show. Right. Ma venue ma show ndeapi? Aya. Funga kuti ana Jabi vakatanga kushandisa City Sports Center here kugomba, and up until now it's seasonal. In terms of festival every year. Tofana dance mu City Sports pachifaro. Same day rangu na Jabi. So you can see kuti vakasi vagadzira nzira chadzo ma highway. Kwete nzira ze fake. Yeah. Waibata. So Madara we actually owe them a lot in terms of kunza kwawakeda dance muno. Yes, you really hear Jabi playing a major E song on his session. You really hear that. Inangu anamboona dhera vakazvakaitika. But vaigara vari vese. But Major E is one of the baddest MCs and artists. Because Major E is not just an MC. He's an MC and artist. Anogona kutora nevanhu kana kuvaimbira. So, but wongosingango song ya Major E paipai kakawanda. Inini hangu personally handina kumbosangana nayo. But waitoti Major E achiimba eze maluki dia because angane skill yange kaipa because achiridza uyu aizonodzikisa fedha ka Major E ari kuintroduce fresh ka asa akurimba song yanyararidzwa ka akurimba
kwese ukochati meja iurukuziya fresh say they were just talented like that. Bona so ende vanhu ivavo standard of entertaining people ravakasita ranga ri high zvoti kwatakatotangira isusuka haangari mawani because bharanga ratetwa se ranga rasitwa saka kuti struggle yatakazongosangana nayo isusu ndekuzoti ngoma dzakudiwa guys ngatichidzitei dzedu tidziso kuvanhu nekuredhiyo dzisvike kuvanhu ona ndo yakazoitawo challenge yani igeneration yedu isusu otherwise nzira yanga yatomipwa nemadhara yakudhara. Wow. Zimdancehall stories Jio ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero